Zengeza Gumano, Mfundisi Munyapi, Chichungiza Province, Bishop Munenga. Nenindi nazo zekureva pamberi paJehovha Mwari mangwanani ano muzuva ranhasi. Chekutanga ndinotenda Jehovha Mwari wakaurumazha waAfrica akaditawo muapostora waJesu musangano wavapostora vaAfrica. Chinhu chandinonyanya kutenda kwazvo pamberi poso hwaMwari. Zvino ndasumukira kupupurira ivhangeri yaJehovha Mwari muzuva ranhasi. Jehovha Mwari akanditirawo tsitsi mukati memba yangu kuti ndine chikumbiro kuti ndichinjwe ruoko ndive nemwana musikana mukati memba yangu. Zvakaitika kudai ndiri kubasa. Vakabve vaita murangani vakomana vaviri. Saka zvadaro ndiri kubasa, mukadzi wangu tambotsanya tichikumbira nezvazvo akachindifonera akati ndafonera bishopu Ngoni Mazha nechikumbiro chekuti ndichinjwe ruoko, asi avafonera kudaro vakashamiswa nazvo vakati une chokwadi kuti uda kuti ndikuchinje ruoko pafoni, zvinoita here? Akati hongu. Zvikanzi une kutenda? Akati hongu. Zvikanzi chitora mvura yaofana oneka ndikuteurire ipapo. Panguva iyoyo ari mumba, mukadzi nomuvakidzani wangu anga arimo, akashamisika nazvo akati hakuna zvakadaro. Saka zvadaro vakamuzivisa kuti mwana musikana uchamupiwa, asi murume wakana adzoka kubasa agozonditsvaka patinenge tine ungano ndozomuteurira zvobva zvazadziswa. Saka zvadaro pagumano regore rapera rekwamurambira B Primary School ndakabva Friday Mauro ndichienda kwamurambira. Ndasvika pamurambira B Primary School mangwanani nguva dzekuma 9 AM. Ndakaenda kumusasa womuprofita Bishop Ngoni Mazha ndikati Bishop ndauyawo kuti munditeurire, ndini ane mukadzi akakufonerai nechinangwa chemwana musikana. Vakati zvakanaka, pfugama ndikuteurire. Ndobva vanditeura vakati mwana musikana uchamupiwa wozopupura pachechi. Saka ndauya nhasi kuzopupura simba raMwari rinobatwa kunyange nepafoni. Bishop Ngoni Mazha vari kure kwavanenge vari. ari pane here mwana Havasati vakuya kuteti vachangobatsirwa. Saka ndinotenda kwazvo nokuda kwesimba raMwari repafoni. Handizivi kuti Bishop Ngoni Mazha vakanga varipo vachifonerwa nomukadzi wangu, asi simba raMwari rakazadzisa mwana musikana akavepo mupenyu ari kurarama nhasi. Saka mukadzi wangu azvitakura kudaro, yasvika nguva yekuti abatsirwe. Kunyange neniwo ndakazosvika nguva yekuti ndakanga ndoti zvaakaita zvachifona pafoni ndizvo here zvichabuda izvi, nokuti mukadzi wangu akachinja ruvara rwokumeso akasviba zvakanyanya kwazvo, zvokuti kunyange vavakidzani vose variti muri kupedza nguva, uyu ndiye anonzi mukomana, endai munotenga henyu preparation yomukomana. Asi ini ndakaramba ndichiti regai tigoona. Ndobva mukadzi wangu rimwe zuva afonera Bishop Mufute. Ndakaona kushamisa kwaMwari. Avafonera vari kwaGutu achida kuti ateurirwe, nokuti akanga ati inini gore rino handina mbuya nyamukuta, zvinhu zvangu zvichaitwa nokuda kwesimba raMwari. Saka Bishop Mufute handizivi kuti vakanga vachiona sei, vakati akadini kwomusikana wedu uyu. Mukadzi wangu akati ndinotenda Bishop nokuti ndo chikumbiro chandakaita, saka namataura kudai kura kuti ndine mwana musikana. Saka pose paakanga achingofonera Bishop Mufute vaitanga vabvunza kuti musikana wedu akadini. Chinova chinhu chaindishamisa. Ndobva ndatarisa kumeso kwomukadzi wangu kwakasviba zvakanyanya, ndoti ndizvo here izvi, pamwe pane zviri kurezveka. Saka nguva yemukadzi wangu yasvika. Mukadzi wangu aifanira kubatsirwa musi wa 20 March 20 April sorry.
Saka taenda kusikani kuChristmas vakati 20 April kureva ku 2 weeks after or 2 weeks before. Saka zvadaro mwana akadarikidza nguva akazozvarwa musi wa 10 May. Saka taenda kuchipatara, mukadzi wangu mimba yake yarwadza, ambofonera Bishop Mufuta akati mwanangu, kana pamwe changonetsa unondifonera. Mwana yeye haazvarirwi kuti haitwe operation nokuti akakurisa. Saka tasvika pakiriniki, mukadzi wangu akaziviswa nemanesi akanzi mwana unaye akakurisa zvakanyanya, pano hatikwanisi kukubatsira, uyezve BP yako yashuta zvakanyanya zvekuti hauchakwanisa kupusha mwana, wava kufanira kuenda kuchitungisa General Hospital kunoitwa operation. Saka ambulenzi ichifonerwa ichibva yasvika yamira panze kuti vai kuzomutora kuti aende naye. Mukadzi wangu akavati akwete nandiende kuhospital, ndipei foni yangu iyo ndifonere Bishop Mufuta nokuti inofanira kubatsirwa pano. Vakati hakuna zvakadaro zvauri kutaura, unofanira kuti uende kuhospital. Isi pano kana wadaro hatikubatsiri hedu nekuti hatidi kuzobvunzwa zvinhu zviri pachena zvakadai. Mukadzi wangu akatora foni ndokufonera Bishop Mufuta akati Bishop, ndava muchipatara, ndava mukiriniki, mimba yangu yava kurwadza asi BP yangu yakwirisa zvakanyanya, uku vari kuti ndinoita operation, ina handisi kuda kuenda. Bishop Mufuta nesimba raMwari vari ikoko vakati mwanangu unobatsirwa uri ipapo, chingandiinamate muna Jehovha Mwari zviti. Vakataura mashoko aakanditaura mukadzi wangu achivataura mashoko maviri vachiti magetsi esimba raMwari. Mwana akabuda pakare, vana sekuru namukuta vakamhanya kunogamuchira mwana zvikavashamisa. Ambulenzi yakamira panze. Saka ndinotenda kwazvo simba raMwari nokuti ndinaye mwana musikana mukati memba yangu upenyu, chinhu chandinokudza zita raMwari. Zvino zvadaro ndabva pakiriniki ndakamhanya kumba ndichiti regai ndotora zvekudya ndidzoke ndaenda kuda kusoro kuGoromonzi mauro iwayo. Saka ndasvika kumba ndichiudza vakidzani vakazvinamba kutanga uyo vakanganzwa foni ichifonwa vakati hakuna zvakadaro, murume wedu kungotinzwa achaura mangwana mukomana. Saka ndakadzokera kukiriniki, vakaramba vaine pfungwa idzodzo, vakazoona mwana acho ari musikana vakati iri ndo rinonzi simba raMwari. Saka vakarumbidza nokukudza Mwari kwazvo. Kana asati ambozviona kuti anochinzwa roko pafoni, anoenda unoteurirwa nevakuru vake kunyange tichinamata kuFM. Saka ndakakudza Mwari. Ndaibva kusoro mangwanani kuGoromonzi, ndakachega nditanga ndasvika kumba, ndozodzokera kuSabata ndoya ndotora mukadzi wangu tapedza Sabata. Saka ndakafonera kuti andivatore mangwanani. Ndanomutora mangwanani, ndakasvika titore mukadzi tine kumba, zvikanzi haachakudi, BP zveyashuta zvakare zvakanyanya, inova njodzi. Saka takutokudisai kuchitungisa hospital, ndokwava kuenda kunoadhimitwa. Ndikati ndikati mukadzi wangu fonera Bishop Mufuta nokuti ndopawakati ndopaone kuimba kwako kuti haunazve munyanyamukuta, zvose zvinopera pafoni pazvakatangira. Saka fonera Bishop Mufuta ndozuva roga randakashamiswa nayo chiramba kupinga mangwanani wayo. Ndobva tasvika kuhospital, mukadzi wangu vati atakutomadhimita haindi kumba nokuti BP anonofira asvika kumba zvairi. Saka ndakamhanya kumba ndichinotora zvimwe. Ndichidzoka mukadzi wangu ndakasvika atomira panze nemwana, atobuda nemwana. Ndikafonazve ndikati BP yangu yairi kunzi yashuta zvakanyanya, ndokuteurirwa achibva abuda. Ndichisvika nemota chingomutora nekudzokera kumba. Saka ndakakudza Mwari mukati memba yangu zvandakashamiswa nazvo, rutendo rwaiva mukadzi wangu kusvika pazuva ranhasi, nokuti mwana akakakurisa uye akatobuda avhunura maoko ose. Chinova chinhu chakashamisa manesi. Zvino ndinotenda Mwari uyu nokuti kunyange mumba mangu ndiri kuona simba nembiri yeushe hwaMwari. Kunyange hangu ndisina chandinacho cheupenyu chinobatika, asi simba raMwari pakurama kwangu pari zvino mumba mangu ndiri kuona kuti muri kugara mweya mutsvene waMwari. Zvadaro mugore rapera ndichitapira mwana wangu ari grade 1 nzvimbo yekuti ainde kugrade 1. Mwana wangu akabatwa njere naSatani zvokuti ndaitoshamudza kuti ndingamuendesa kugrade 1 ndikatomudzokoredzesa. Zvadaro Bishop Richard Juru variwo Bishop wedu wechitumbwiza mugore rapera vava pagumano redu reZengezi.
tapedza sabata ndakavati bishop, mwana wangu uyu akabatwa njere naSatani. Zvino ndiri kuda kuti ndodini naye. Ndanga ndingofunga ndomutsvakira nzvimbo kuma-A schools kuMoffat kuti zvimwe kungamubatsira kana kundomudzokorodzesa kuECDB. Vakati aiwa mwanangu ngaapfugama apa ndimuteurire, anofanira kuenda kugrade 1 yake usamudzosera shure anopasa. Vakamuteurira tiri pamotokari yavo ndobva taenda kumba. Mwana wangu achienda kuchikoro ndamuwanira nzvimbo yegrade 1 kulokesheni kwandinogara. Mwana akauya temu yapera akafoira ne5 points out of 145 out of 150. Ndichiona kuti matesi matatu ose akainawo alifoira ne1 mark. Saka zvadaro pakaitwa zvegumhano rekuchitungwiza kwakauya mupurisita Bishop Ngoni Mazha nebhodhi yose rekuchitungwiza kunyadzimwe. Mwana wangu akagara namai vake akaona Bishop Richard Dhuru vachifamba pakati vachidzokera kumashure nguva yekupirwa kwavanhu muchechi. Ndobva amhanyazve akati rendotorwa naBishop vakanditeurira, achibva ateurirwa Jehovha mabosa. Vamuteurira mwana wangu akati Bishop ndauya nekuti ndakakundwa nemumwe ndikaita namba 6 ndakafoira 5 points ndoda kuita namba 1 temu iri kuuya. Vakamuteurira pari zvino kupota hangu amabhuku akahapo pano. Mwana wangu mabhuku ake ose anongova magudhu kubva kwekutanga kusvika kwekupedzisira temu ino ino. Zvinova zvinhu zvokutaridza kuti iyo temu ino ndiri kutarisira namba 1 yake achiuya nayo pamba muzita raJesu rakatuma Pauro kuzorodza vanotenda. Zvino ndinokumbirazve Jehovha Mwari achengete mukadzi wangu, kuti Jehovha Mwari amusimbise parutendo rwake ihworwu, aramba achimuchengeta, uye nemhuri yangu Mwari aichengete. Neniwo ndichikumbira zvipo zvebasa raMwari, ndicho chandinokumbira muzuva ranhasi kuti Mwari andibatsire zvikuru, kuti Jehovha Mwari